amba achitevera achiramba baba mukadzi aishedzera kuti no inini shamari andira kukuramba asi zvauri zvachona vabereki vangu vari kuti ndogara kusvika rini iko zvinozvi ndiritori nevana vangani vatatu hauna kana chaukabvisa so vabereki vari kuti dai vaona zvokuitawo so iwo uneni hatina kurambana asi ndatora kuti iwe kumba kana une zvawaitawo ndichatsoka kupi kumba saka murume aitevera usiku but hanzvadzi dzemukadzi uyu dzanga dzisingadi mukomana murume ari kuno kuharare ndiye first born mufamily ishi so mukadzi uyu akabva ite pamuviri zvakare achigara pamba kuite kumba kwemurume pamuviri ipapo pakakuda sekunonzi pakuda kubva munhu nokutaka kubleedha nokutaka kubleedha akamboenda kunobatsirwa kumwe achiita mazuva achibleedha so mukadzi uyu akazotakura kuendeswa kuhospital achibleedha kusvika achinorisarai munhu achibva afa kudaro akatovigwa kuchimanimani avigwa kuchimanimani ava vari kuno kundiwo baba vaishevedzera kuti nesimba rekuti kana vati mwana ngaadzoke kumba vamwe vadiki vese vachedzera kuti zvataurwa namudhara ndizvo zvataurwa namudhara saka anga akapa final nekuti decision ndiwo vari kuno kuava iko zvinozvi pane 7 months mukadzi uyu afa kudaro baba vari kuno kuharare vanonzi dzimhuri dzenguva vanoonekwa vari paguva kuchimanimani vasina kuonekwa kuti vakauya rini vanogona kutotangirwa kuonekwa paguva ipapo vachitora nemabhegi avo then vazotora mabhegi vakubva paguva vachienda kumba asi pasina kwavakasvikira nezuro kaunti rini izvezvizvi guva iroro mukadzi iwo vakarivakira usiku vari 1 vanhu vachimuka kuseri kwaedza vakatoona guva rakutopera kuvakirwa konai mukoma wai muchizviita mega pasina vamwe ndini baba dzimwe dzenguva ndinoona sekuti mamwe ndikati ngatiisiye mari vamwe mazuvano mari iri kunetsa saka kana ndaita chinhu chakafanana nechichi chinhu chakakosha nokuti kuita kwandachiita ndachiitira tese but vamwe vananga ne question mark so nyaradzo pa 7 months is haina kuitwa nokuti mukoma vari kuti handisati ndataura dhete kuti kuitiwe nyaradzo so muridzi wemukadzi uyoyo ari kuti hatina kurambana asi ndakanzi nditsvake mari konyaradzo yemudzimai vangu iriko rini ainzi wakafanana nemunhu asina kuroora atikuzive nokuti anochakabvisa uyai mutore hembe dzemwana wenyu right nyarara tichaitega zvose zvaita nababa vari kunoku so izvezvi manje baba vari kunzi vane 2 months vane imwe imba spere ravana yokuti vanhu vakatanga kungochema vari mumba vachichema vari mumba asi vana ava vakagoma kutaura kuti tiri kuonani tiri kuona tete kusvikira baba vatozoona tete nemukadzi webamba vari kuona tete vanotoonekwa vakatogara but magariro vanenge vakaita dzimwe dzenguva vanogara kutogara vakapfeka sketi vasina top vasina kupfeka bra vakagara vasina heti kana chimwe chinhu vakatogara vachisvima musodzi vachichema vana votiza so paitiza vana pakutanga vabereki vaiti vakapinda vana chavaiona zvainetsa kuti vana zvavari kutaura ndizvo but mheremhere yaitwa nevana usiku yokutokwashura madhoo kuti mumba hamasi kugarika ende vaiti kuti vazive kuti mumba mapinda mbuya vauya tete vauya kwaimateka kusika makudziya kuti hiti yakawandisa zvotanga kurasa mablanketi then vozoona senge chiedza senge moto kuti vakuona ndiani nditete kusvikira iko zvinozvi babava vaya kuti vakapinda mumba mwemwe vakuzoona but vanga vachivanza kuhama so iko zvinozvi vatete ava vanga vakuchinjanisa dzimba vanga vasisaoneke muimba yevana chete vaitooneka dzimwe dzenguva vakagara pamubhedha mumba mehanzvadzi yavo ndokutaka kuvanza munhu akazoita kuti zvibude muroora mukadzi wemurume uyu akati tinosvika kupi ndokuenda kune imwe hama ndokuita sengari kurumira akazivese ndauya ndichikoda kukuzivisai handizivi kuti semukomonya singari kuti kukuudzai kumba hakusi kugarikako vana nesu tese hakusi kurara kana zuva ratovira totoshaya kuti toita sei nokuti hondo yedu ndikatanga ndo zviri kuitika kusvikira mukadzi nemurume vanetsana pamba mukadzi ati aiwa nyaya ndoiendesa kusvika hakuda mumba kana kuma4 kuseni kwakunyachinzi vakomana mumba umu ndo munhu tichisvika ndinonzi munhu ari mumba akagara ndo maari vanhu vachipinda vachibuda vamwe vachiti ndamuona vamwe vachiti ini ndanamuona but mumwe akapinda kuti ndamuona wakapinda but family manje yababa kune vana vakaberekwa nababa ava vese vaiona but vamwe vaiti vakapinda tu vamwe chete pavanhu vasvika kuma 20 something ndo vamwe vaiti hatina kuona but vamwe isa vaitese taona so pane vakapedzera chipinda vachiti isu hatisi kuona chinhu so
inini ndaida kuzama kutora nhamba yevanhu veukama vari kupinda kuti vanogara pano ndevapi vasingagara pano apa ndevapi vanotaura zviri kuitika mukati nokuda kwokuti vanogara pano here kana kuti havagari pano ndevapi. Vana vepo havana kuvanza vakati ndo zvatiri kuona, asi baba vanofanira kunge vachiziva zviri kuitika. Pana panhasi dzimwe hama dziende pavasati vatora chokwadi vaita senge varikuda kumutsa noisi. Okay, vana vepamba chaipo chaipo. Ndikati wo, so inini mukoma KB mumba makasara musina vanhu vese vabuda panzi. Saka ndaiye munhu aida kuzvionera kuti ndipinde, but handidi kureva nhema. Ndaiti kana tichipinda tinogona kupinda tiripo 5 6 7 neukama. Saka takati isusu munhu akapedzisira kupinda achiti iko zvo zvandisi kuona munhu kuchibva kapinda muzvi kanzi aiwa varimo vakagara. So indasvika padhoo mumba hamuna vanhu, chandikakwanisa kunzwa kukosora kuti munhu aita sei akosora. Ina hanguwa handina kupinda, asi makanzokukosora kukosora ndo pandakadzokera ipapo. Kukosora ndo pandadzoka vachindipinda ndikati ini hangu ndikuti sei handikwanisi kupinda muri yeZimbabwe. Apo changori chiviri changu chana kuita bhati handina kupinda, chandakanzwa kukosora. Zvikanzi nevamwe mumba wama mutori namunhu bhosho kana wanzwa kukosora. Saka ndandakamutarisa ndinorwadziwa. Baba vaitozikana vaine upfumi hwanga inawo but kuzvinozviwadzikira. So kumudziro kwavakapinda pamba vaitori munhu arida kutanga zvakare kumushandise, but zvavakapiwa zvechekuti vamushandise vakakona kuzvishandisa ndobva muuraya. Ende paakafa muite ende munhu ari kunzi aiwa munhu aifanira kuti asinge munhu akadzungera munhu anorova nenjere, but zvavakaita zvakakonzera kuti afe hapana kuzomuita kudaro. So kufa kwake akafa nechigombo. That's why akawanika mumbamani mababa. Zvinhu zvandiri kutaura izvi aizvitaura nemurume wake nezuro. Ndobva tatoita sei, ndobva ndavapa dzimwe nhamba dzedzimwe nhamba dzekuti izvo zvatinoziva. Munhu ane nhamba dzandakavapa mhuri yeZimbabwe, munhu akaenda kunoita nyaya yekumabvuku, right, yemurume akapinza mukadzi girlfriend, mukadzi aenda kumwenezi kumanyaradzo, mukadzi aenda kupamba pakasara paine vana, baba vakasara vakapinza girlfriend, vana vakafonera mai vakadzoka nyaya dzisati yaitwa, vakasvika mumba vakarongana negirlfriend, amai epamba vakarohwa, murume achienda kubasa mangwana makuseni, mukadzi akasara achisungirira mumba, right. Kana muchiziva mhuri yeZimbabwe, imba yacho yakazonetsa nokuti izvo mukadzi aionekwa achibuda mubedroom akatakura bhegi achidarika nemudining nevana vachitozviona kuti mai vakafa avo vari kudarika avo. TV yavaioneka ikasimudzwa ikandoroverwa pasi. Yes, makaitaura nyaya. Imba yakamuka yakazorwa chimbuzi. Ndori mukati murume paakabuda achienda kunoudza munin'ina vake kuti kumba hakusi kugarika, ndiri kuona mai guru vako. Pavakasvika vachinovhura dhoo remubedroom ndokuona makaitwa chimbuzi vachibva vatiza. Mangwana pavakadzokera vakaona chimbuzi chakazorerwa mudhuri wese. Mubatsiri akazoenda ikoko ndiye wandakavapa nhamba, ndiye akasvika nezuro kurugare. Akakwanisa here kubatsira mhuri iyi nedambudziko ravakatarisana naro, right. Mhuri yeZimbabwe nyaya yaakubatsirwa haina kubatsirwa usiku, yakabatsirwa kuma past 5 to 6 dzemanheru, right. Kana pane kuma kurugare vanoziva pamba pakapotika mazibhesasi erumu iyoyo, right. But ndiri kukumbira kuti baba imimi mudzokere kune nyaya yekutora haisi yekuri ndiye parugare. Mataura imimi kuti baba ava vane vana vaiona tete kusvikira ivo vazotanga kakuona mushakabvu vachionekwa vakagara paguva kuti mani rwaiti ihanzvadzi yasisi vakashaya. Yes, nezuro. But mushonga uya manje unokonzeresa uya zvinoita kuti munhu yazodzoka zvakare unofanira kuti ubvise ugodzorerwa. Chikonzero ndo wakakonzeresa kuzofa kwemunhu uyu. Ende iye angasina aim yekuuraya munhu, ane zvaida kungoita munhu chete. Kana kuri kupengesa basa rake ichifamba, kana kuri kuita urombe basa rake ichifamba, but akakanganisa kusvikira munhu afa. So munhu akafa nechigombo anotonzi akatofa kutoziva kuti munhu akundiuraya panapa ndiani? Ihanzvadzi yangu. Pakaipa a minute past 11 o'clock National FM Radio. Baba Isabel Bhozhongora Washington Marimira na Kanyemba Bonzo. Baba Pati nkati machirongwa Bhozhongora segment, the hottest mid-morning show in Zimbabwe. Icho chemu Harare chekurugare icho vabereki avo ngavasadaro nekuti kuwana kunosiyana anditika, asi ningataure zvekunyenyeredza baba vaitoziva zvavaiita, vaitoda mukadzi uyo auye pedyo,
aite mabasa right, aite mabasa ake kumukadzi uyu ari pedyo nokuti ndiye ane chikonzero chakakonzera chiri pachena. Ndemutsiroka mai Makoni, Mainosa, Rebecca Fosa, Terry Bobo, Victor Katiyo, Tariro Simbi, Robert Veremu, Israel Tembo, Prominent Mandombo, Desire Chigwedeza, Miriam Charovedza, Prince Muningiwa, B Mandiwanzira, Tinashe Gotora, Nobet Chabeta, Alfred Mafrado, Madeko Famba, Innocente Manyoso, Rufaro Kamanura, Kelvin Joao, Regai Samuel Gwaya, Elias Armando, Prince Muningiwa, Tichaona Kambua, Tichaona Makwerere, Ndinonzi, the Radio Inspector, Shekmen Matono, right, Mukwasa, Anoa akazotorerwa mudzimai aigara kuti mani. Yes. Ndiko kumusha zvekare kwevanhu. Ndiko kumusha kwevanhu ivavo. Saka akangobviswa pamurume achinzi ngaende kunogara pamusha. Ndiko kwaakazonofira. Ndiko kwaakazonofira. Saka ndokune guva rasisi ava. Ndokune guva rasisi ava. Asi sisi vari kubva kuti mani vari kuonekwa parugare. Vachizokonzera hapo. Vachizokonzera. Iwe 0713938538 ngatibatsiranei zvakaitwa nevehukama kusanganisira kahanzvadzikoma naFirstborn yokunotora sisi kubva kumurume vachishedzera kuti ibva right pamurume wako hapana chaanacho uye kuzogara pamusha tinokuchengeta isusu. Zvinoita here even Mukwasha asina chaakabvisa asi vanhu ava vane mhuri vanga vana ungani vana 3 pamuviri naBhozho. Murume uyo akabata pakarema kusvikira pakuraya hanzvadzi yake, saka vazukuru vake vochengetwa nani. Ndachema hangu ini ndinonzi Mr. Karamba pazvipoto kuchitungwiza right. Vana vasisi vakashaya vari kuita dambudziko rokuonawo amai vavo vakafa here. No, avasi iro dambudziko avasi iro. Ende Mukwasha ari kukundikana kuti atore vana nekuti hapana kana gadziriro yachaitwa ka vanhu vakafira hapana chati chaitwa hembe kana chimwe chinhu chakadzorwa hapana. Zvinhu zvakangomira pazviri ipapa kusvikira nhasi mufu akuonekwa. Baba Isabel nakanyemba Bhonzo mamuka seiko chemuharare icho baba avo ndivo honzeri chaiyo. Ndimutsirewoka vese vakabata kachimuti right kusanganisira Abel Mandimanzi, Rebecca Fosa, baba namai Dunia Pasolomio, baba namai Susan Tsano Bakacheza Tete, mai Spiwe Padangwezi, ndinonzi Elias Armando azotora sisi achidaka kumushandisa zvekare achibva. Happy birthday kuna Kelvin Joao wondimutsiroka zvinamira zvechimuti Nobet Chabeta, Shekmen Matono, Regai Samuel Gwaya, Peter Zulu, tichaona Makwerere, National FM Shift Boss Victor Katiyo, Mr. Desire Chigwedeza, Alfred Mafrado, Brian Madziwanzira, Prince Muningiwa, Innocent Manyozo, Prominent Mandombo, Tinashe Gotora, Tavengwa Macheka pamwechete kana mai Reki Kamanura, mai Nyasha Mahenzi Muchanza uye nevagari vose vemachukwati Nyamuko Homudzi Mutoko, Mr. Zvipoto Mofera, Rufaro Kamanura, Unity G Zvipoto, Seke Chitungwiza, isapota ye Manchester City. 6 minutes past 11. Regai katimbopinda muchitoro nevasagwira vedu ve Diamond Fresh Products. Diamond Fresh Products iri kuti tinodzidzisa munhu wese pasina qualifications mabasa emaoko. Kune avo vari kuda kuuya ku Diamond Fresh Products kuzoita makosi. Tine course ye baking iyo iri kuita $80. Tine course ye building kuvaka iri kuita $60. Tine course ye kuruka musoro iri kuita $100. Course ye beauty therapy iri kuita $120. Course ye welding iri kuita $60. Course ye kushona iri kuita $120. Desmond Fresh Products inokupai ma certificates pa graduation uye vanokupaika mabasa kune avo vanenge vadzidzisa. Muchidaka kushanyira Desmond Fresh Products iri kuwanikwa pa number 43 Julius Nyerere Crossroads House Harare. 43 Julius Nyerere Crossroads House Harare. Kuchitungwiza kunyatsime vari pa 10-3-17 Nyatsime Chitungwiza 10-3-17 Nyatsime Chitungwiza. Muchidaka kuwafonera ve Desmond Fresh Products vanobatika pa namba dzenhare dzinoti 0719 668 616 0719 668 616 0719 668 616 kana kushandisa 0782 940 010.
0782 940 010 0782 940 010. 8 minutes past 11 timbonzwa mashoko kubva ku DSTV. Tinotenda 8 minutes past 11. Ndiri pano padombosha zvinorwadza kuti hama yako buda ndibudewo ndiyo chokwadi iri kudaka kuita mari newe shuwa kuraya hanzva dzisikana nekuda kwekuti uri kudaka kupfuma bulawayo paka caudry park yapindira KB na Bhozho vana tezvaranga vasati darowo kushaya mari haisi mhosva tinenge tichitofara muwanano medu imomo ndimutsiroka vese vakachibata chimuti kusanganisira ka Nobel Chabeta Alfred Mafrado Kugwero Kelvin Joao Jonko